Mwana ndakatomutora anga ari kuSunday school. Vanamutora achinzi akupisa miri. Vanatongomubata. Ndatogara naye pacheya. Vangogwina kawani. Ndobva atooma. Kutooma cheko maoko ake usvikomo. Anga kutotonhora. Atopindurudza maziso ato white. Ndopandakamhanya naye vanomupa profeti. Pandatomhanya ndoti ndakazonomhanya noshedza mama wake. Ndakatosvika mwana asati atomuka. Akangotirapata ndiri kunyeberai. Ini ndichisvika ndakatofunga kuti ndikungoshedzwa hangu pamwe mwana hapasisina. Hana yangu yaingorova. Sezvinhu zvisati zvamboitika kwandiri zvandisati ndamboona zvichiitika kwandiri. Anga asina kana paimbomurwadza kana. Anga asina kana chairwadza. Hello muri Zimbabwe and welcome back again. Panapa patinoita ngwa video dzinotsvakiridzo patinotsvaga nyaya dzakasiyana-siyana dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Madezi apfuura pane video ndakauploada panapa ine mwana akashayika kumufakose akanamatirwa akamuka. But vanhu vazhinji tine makwesheni akawanda including inini ndandine mubvunzo kuti zvinhu zvechokwadi zvakaitika here izvi. Mai vacho vari kuhere zvoshuwa chii chakambonyatsoitika. Feeling yakanzwa mai wacho yaingati sei mwana anga achirwara here chii chakanyatsoitika. Saka nhasi ndaona mukana kuti ndiende kumufakose ndikwanise kutaura namai vemwana timbonyatsobvunzawo makwesheni akawanda anga minawo naanga ndinawo. Saka sandawanza kutaura muri Zimbabwe ngati kwekuti dzamai muchirongwa munofarira mai. Tinofara makadizveni. Isusu tinofara makwana tauya so tinenge tine mubvunzo tetinayo and I'm very happy kuti matowanirawo time yekuti nge muchitaura nesu because muri Zimbabwe inenge ida kuziva zviringe zvichiitika. Takaona mavideo takaona pasocial media aitenderera mwana achinamatirwa mwana achinzi anga ashaya. So mubvunzo wanga ndinawo ndekuti mwana anga achimborwara here kumashure kana kuti zvii zvaimboyatsoitika. Mwana akangotanga iri Friday aingovhunduka kuti vana vakaita noise ovhunduka, vamwe vana vakaita noise vachitamba panze pepe ovhunduka, but aingoti ndezvemwana ari kutya maybe pane chinhu chaangovhunduka nacho. Anga asina kana paimbomurwadza kana. Anga asina kana chairwadza. Alright. Ndakaona kuti from taita video amai makazota zvekudaidzwa mamusipo kuchechi. Konei mamusina akusi kuchechi kwamunoenda here? No, ini ndandisiri kuchechi. Nenyaya yekuti ndine muchechi ane 3 weeks. Alright. Ndosikana ndisiri kuchechi. Saka makanzwa sei mwana abva achitamba anosvika chinzi mwana akusisina pamakadaidzwa? Pandakadaidzwa hapana kunzi mwana akusisina. Ndakangodaidzwa unzi pakangotumirwa amai vangu vanga vaenda nemwana kuchechi. Ndakangosvika maitana mwana ari kugwina. Saka ndakapanika. Ari kugwina hawo. Saka ndakatongopfeka anything changa chiri padhuze ndichibva ndangomhanya kuti ndiende ndinoona mwana kuti chii. Ndichitosvika ndakatosvika mwana asati atomuka akangotirapata ndiri kunyeberai. Ini ndichisvika ndakatofunga kuti ndikungoshedzwa hangu pamwe mwana hapasisina. Hana yangu yaingorova. Sezvinhu zvisati zvamboitika kwandiri zvandisati ndamboona zvichiitika kwandiri. Saka hana yangu ndakangosvika ndingoti Mwari pamwe mwana wangu afa. Hana yangu yaingorova nguva yacho iyo. Ndakaona pavideo makada kutambudzwa mwana somakaramba. Ndaitya ndaive nefear. Zvakafanana ukavhundutswa wakavarairwa uneka kupera simba kaunoita. Ndozvandakaita. Ndanga ndisina simba. Ndaingotya kuti Mwari andizive. Simba chairo ndandisina, handidi kunyebera. Ndandisina. Mwana akura sei? Mwana ne 1 year 5. Ne 1 year 5. Alright. Was isusu tichiona pasocial media taona mavideo tita kuti amene pango mai wacho akabhadharwa akati mai wacho akaitwa sei zvatayazonzwa kuti kadrama here igimmicks here chii chiri chimboyatsoitika. Aiwa hapana kubhadharwa. Inini kuchechi kubone of prayer ndandisati ndakunyatsopinda. Ndandiri munhu wekuti paiti kunoitwa ma-prayers on Wednesday. Saka ndaimboenda ma-Wednesday mazuva ndichiri ndakazvitakura.
chinonamatawo ndichita sei ndozvandaita. Wazoti mamusimbori kuti mnanzi mangu vaingobudikirawo zvoiti kana panenge pane zvirikuitikawo maimbira maprayers. Nina wangu ndiye anopinda bonus prayer naamai vangu vanga vaenda nemwana. Boys tichinzwawo zvakawanda zvozvitaurika pasocial media sada kuti muyatsonzwawo amai vacho vachitaurawo kuti zvii zvakatsoitika, mwana angagara ine problem kana mwana anga asina problem uyezve watiswa after izvezvizvi mwana anamatirwa ari sei. Mwana ari right, ari kutota anototamba nevamwe atori right, pasina chakamboitika kwaari. Haachambovhunduke kana anototamba nevamwe zvaaingoita ndozvaakungodzokera munoita. Koyo profeti vaiti chii chakaitika pamwana? Profeti pandakasvika vachimunamatira vanga vakatopererwawo, but vaingoti shingai mwana anoita zvakanaka, shingai mwana anoita zvakanaka. Vachingona vachinamata kusvika ndatozoona mwana akutoshedzera mama, wakutoti kamushedzi otoshedzera mama. Zvinotyisa. Takabvundukuonazvo tichiona mavidhiyo kuti situation yacho yanga iri mawani. Saka ameno mungade kudzowo kuti chii mhuri yeZimbabwe mashoko enyu ekupedzisira enyu. Changa ndichida inini kuti ndione mai wacho. Nditaure namai wacho. Ndimbonzwa kuti mwana anga ine problem here, mwana akuita sei izvozvizvi because kubva musi weSunday, I think nasi Tuesday. Nasi Friday. Nasi Friday. Ndimashure. Saka ndinonzwa kuti mwana ari sei. Zveseboy here kana chii chakaita? Mwana zveseboy akutotamba, anototamba nevamwe. Zvese zviri right. Asi tinongotenda Mwari kuti hakuna zvakadaro futi kana anga ine mweya tsvina kana papane chicha maatax angaitika, tinongotenda Mwari tichingovimba kuti hazvidzokorodzeke futi. Chokwadi. Alright. Saka mungati chiwo kune mhuri yeZimbabwe? Chandinongoudza mhuri yeZimbabwe ndechekuti ngatinamatei. Nguva yatiri yakaoma, ngatidzidze kunamata, ndozvandinazvo. I think ndo nambona kumbonzwawo munhu anga ine mwana kuti mwana akatanga sei, zvakafamba sei, amaita basa nenguva. Aiwa, tinotenda. Right, mhuri yeZimbabwe ava ndakagara navo panapa ndo amai vanga vaine mwana vakaenda nemwana kuchechi. Sada kuti mbonzwise kuti mwana akatanga sei, zvii zvakanyatsoitika kuti mwana azotanga kusvika mucondition yaanga ari. Saka makadi zvenyu tete? Tiri kwedu makadiwa. Uri sei upenyu? Runani. Runani handizvo? Zvakafamba sei chimbondiudzewo kuti mwana akatanga sei? Mwana ndakatomutora anga ari kuSunday school, pandamutora achinzi akupisa miri, pandatongomubata ndatogara naye pacheya, paangogwina kawani ndobva atooma, kutooma cheko maoko ake usvikomo anga kutotonhora atopindurudza maziso ato white. Ndopandakamhanya naye bva ndanomupa profeti, pandatomhanya ndoti ndakazonomhanya noshedza mama wake pavazouya kuchechi. Ndozvakangoita. Saka musiri mwe pana mama ndakaona waimbomubata chimbotanga kuita sei wachitonga kumukanda so. Ndandakambomubata ndini ndakapfeka dress reblack. Ndikatombomubata pandazomusiyira profeti. Ndopa akazobatwa nevamwe mai vakazomubata ngakamira naye padhoo. Kana vakaona vhidhiyo padhoo. Saka hapana zvimwe zvakamboita zvamanga zviko suspicious yokuti no mwana asiraitu. Kana hana angatori bhoo, anga asatomborware, anga asatomboita sei. Hana kana chaakatomboita, akatongozviita kawani kubva atongooma atopindurudza maziso ato white. Anga zvakaoma. Right, hatinaiti zvekutaura zvakawanda, datingonzwawo from horse mouth pamunhu anga ine mwana chaichaizvo. Saka makazosei makasvika muchiitaura sei kuna mai vemwana? Yaitaurika sei nyaya kuna mai vemwana? Zvisataurika kuna mai vemwana kuti mwana afa. But ndakangovati mwana wenyu ari kugwina, ndozvandakavaudza. Ndobva watomhanya kuchechi vachitouya kuchechi. Watoudzwa kunzi mwana wenyu wanga. Kuri sei kumbada kuchechi? Kuri sei kumbada kuchechi? Distance. Akusikuri stereka padhuze nepadhuze zvekuti 7 minutes apadhuze. So ndizvimhanya yasevezvimamba. Ndakati ndachitomhanya, papa sikatombofambiki. Ndakati ndachitomhanya kuti nditonovashedza vazvionere vega.
Awa ndo zvakadati mwazonzwisa kuti mwana chichakamboyazoitika because condition yatakaona mona takaita video even nesu tiri kumba takatya kuti izvi zviri kuitika apa zvakaoma. I think tichazomboonawo time tichazombotsvagawo man of God wambotitsanangurira kuti zvakanyadzofamba sei. But takutendai nenguo vanhu vazhinji vanotya kamera, vanhu vazhinji havakwanisi kuti vataure zvezvichiitika because unoona wai tichiita maprogram akadaiwo tichida kusimbisawo vamwe vanenge vachiona kuti vazive kutizira. Tida kusimbisa vanhu kuti zvinhu zvakadai zvinowana hazvivira vanhu, but kana zvavira vanhu unoita sei? Bo zvakamboitika kwaningi zvakazotika kwauri unenge wane ruzivo rwekuti unozvifambisa sei. Saka ngokutendaiwo netime yenyu nenguva yenyu matosiya zvanga muchiita namwe makanzwa nyangwe ndichinyepa kuti ndapakati asi makwanisa kundimirira kusvika ndaita sei ndasvika. Ndakutendai, Mwari vakuitire zvakanaka. I wish you the best. Nditotenda kuti mwana hapana chinhu chichawana mwana. Zvishuwa hapana. Amen. The declared. Pastor Sparks. Thank you very much. Muri Zimbabwe, imhuri yanga ichitara nayo yanga ine mwana pavidhiyo yatakaona ichitendera pasocial media yemwana anga agwina, anga ashaya achibva anamatiro achibva amuka. Now mwana ari fit and strong. Ndatomuonawo, ndawitnessa nemaziso angu aya mwana tamuona. Tataya kutomuvhara sei kumeso but tongoona kuti mwana munatomoti mwana aripo. Then kuna vangu vasiri kunzwisisa nyaya yekuti yakabva kupi yakafamba sei. Ndichasiya ndichiplaya video yacho yezvaitika kuchechi so that munoyatsobata kwatiri kubva nekwatiri kuenda, munoyatsobata zvakaitika so zvaita kuti tisvike panapa muzuva ranhasi. Saka ndichasiya video yacho ndichiplaya yezvaitika kuchechi so that munoyatsoona zvakaitika zvisvika tizvosvike nhasi kumufakose. Otherwise, thanks for watching, thanks for supporting. Always remember, fear not, sin not. Don't forget to follow us on all social media platforms. But before you follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. Saishe namponesa upenyo wako. Amen. In the mighty name of Jesus. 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 The mighty name of Jesus.
mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Kumufakose ngadzinyararidze nezita raJesu. Go back to sender. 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 Hauna simba Satan. Hauna simba Satan. Hauna simba Satan. Hauna simba Satan. Murekete, murekete. Murekete nezita raJesu. In the name of Jesus. You devil, get away. Nezita raJesu. Hakuna mepo ichaure ya Mwana. Itaya kabata bata. Kabatwe batwe. Yesu kabata bata. Nezita raJesu. Ita out. Go back to sender. Without the fire at all. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Atochija maziso, atoma okwesa oma yese. Apfumbata okwesa oma yese kasika betenuriki. Thank you. Bate mwana wenyu. Aiwa, msachike. Msachike. In the name of Jesus Christ. Tawana. Tawana.
Sawa. Ane mwa ngapi? Oh. Chitotenda mwari mabare zvitoitika zvombe chizvo. Thank you, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus. Rebo Shika Bahaya. Rebo Shata Morikina. In the mighty name of Jesus. You therefore unasimba pa mwana huyu. Nesi tarajeso. Moya yose akaipa. Daiparatwe. Nesi tarajeso. Chinorwa naye. Chinokakavatana naye. Ndinotumira simba rechiprofita. Ngariende. Ngaridzokere kune muridzi wadzo. Go back to sender. Go back to sender. Mwari woprofita ngaatire nevaroyi. Masikataro nezara Jesu. Uya ari kuzorarama. Uya ari kuzorarama. Uya ari kuzorarama. Uya ari kuzorarama. Nezita raJesu. Uyatodzosa kubva kuakafa. Dema, vakazotomira mushi. Zvoti vatobuda munhu matobuda inotaura kuti zvinomira mushi ndizvo here? Akasingatomborwara. Akasingatomborwara. In the name of Jesus. They got to 1 out 5 again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Go back to sender. Thank you, Holy Spirit. The devil is a lie. That goes out in November when I go meet a Moshe. In the name of Jesus. Bas. Abato sitireba mama. Omberera Jesu wako Mungu.